watching to Zim Newsbeat TV. Magadi wazuko. Wakadi kumba. Alidani warabaji talendo. Hanzi akadi mazwana mkomana we talent. Talent kishina na nisekuru bakataka pana kututaura. Akutocheza. Makutokurukura makutokwanisa kukurukura yani. Chopadasa. Iwe talent. Talent. Burudani. Wakadi yako mzuko. Ndoti fare. Hapa wafunga bodi mkataka kutacheza. Uko furado kanyani. Sen. Shit, jago nyingi kamera. Hanzi mazuva makauya ndichiri kutondera ngasingataure mazuva anaya zvakamira sei makutokurukura kwezuva rese. Kuti tauri zvada kambokwidza ungoti nyarare yomboita sezvanga achiita asi zvave nani. Kana damalizira kucheza paida kucheza damalizira ngani asatanism kwapa. Hanzi chipedzisira kutaura panhau yenyu tichikurukura nhau yenyu tapedzisira kutaura panhau yesatanisi yake tichitaura kuti hatigoni kuitaura nekuti wachona haasi kutaura. Kane dachitika paya funga damalizira kaduru adapaswa mankwara adajoiniswa na Shamwari ashamwari aitwa Junior. Zvanzi nawo tichitaura nhau yekuti asvike mukujoina akapiwa mushonga waakapiwa uyo akaenda neshamwari yake yenzi Junior. Familia yake Shamwari idampasa ka box sokara na key. Hanzi shamwari yake yakamupa kari ka box kanga ine key. Uye adapita nankani afuna kubiri kusatanisi. Uyu kusatanisi chakamujoinisa inhau yekuti yokuda mari akaenda achida mari. Tufuna kuti iye ambochezeka nawo ndipite kutsogoro. Hanzi handisi kuda kuti ndimumhanyire kumberi ndikurukure nyaya dzese ndoda kuti ataure ega. Ndoda apa ndamukonza kuti acheze. Nekuti apa takamugadzira kuti akwanise kukurukurawo ega. Ndizoreni. Hazvisiri redu. Cheza tengo hapo. Kale ndichi chakaitika. Poda yambo kuona Shamwari yako. Chii chakaitika uchisangana na Junior? Tikudziva kuti secret yako kuitaura nasi kufuna kuti utaure. Hatinozviziva kuti secret haitaurwi asi panapa wamudari masekuru unoda kuti kusunungure unofanira kutaura panapa. Chanzi chachitika talent. Chii chakaitika talent na Junior? Utasa madara karibu. Utasa baba vaivepo here handitiongoro ega. Baba watarisire. Cheza ninzo, kufuna mcheza. Taura ninzo talent, hausina taura here? Sekuru kutaura ndizokuramba bati. Ndinemera kutaura. Chani asari kuya neJunior wachipamberi pako. Hanzi chikunyanyurema chii ndati ndichakubatsira chii chikunyanyurema asi Junior ari kuya pamberi pako here wokuramba uchimuona Junior? Ndine manzwa andikunzwa munzeve dzangu ari kutaura izvezvi. Kuti chii? Hanzi akutaura kuti mazwa ari kutaura ari kuti ndikataura ndigona kufa inini, so hana yangu iri kurova izvezvi. Ai. Ine kana uri kwaine nawo kucha tenga mpumo. Hanzi aiwa
hapana chakaipa zvakutaura izvozvo zvinoitika kumwe, asi kana uri kwandiri usatye zvako, usatye zvako, uri safe kana uri kwandiri kuno, kwauri kuno, ita somaoko ako, tambanudze maoko. Cheza rimu. Kurukura tinzwe talent. Hapana chinoitika waase. Yeah! Ni chinhu chandakapiwa nefriend yangu, asi chinhu ichi ndainzi ndinoenda nacho chinovhurisa, so ane pandaivhura, asi pandakavhura mazuva ekutanga zvinhu zvaindinakira, ndichitombowana mari yandaiwana ndichiuya ndichipa mudzimai kumba, but anga asingandibvunzi kuti mari iyoyo ndiri kuiwana kupi. Wavhura pari? Ndaivhura mabuilding anga akakura, anga nezvinhu zvimwe zvangu zvakawanda zvirimo imomo. Nekufamba kwenguva ndichiita izvozvo ndakazovhura Munhu wese gatauri wafungura mabuilding yachani? mabuilding awavhura yanga ari mabuilding ei? anga nezvinhu zvakawanda, micheno yanga irimo nezvimwe zvimafoni zvanga zvakakura zvimaiphone zvimwe zvanga zvine vamwe zvataichivawo tichidawe zvaivamo imomo. Chinhu chavabvunza chaidada dani? Chinhu chawaivhurisa yanga chakaita sei? Yanga iri key chaiyo, asi ndakaipiwa iri muchibox chaiyo. Chibox chaina chainyatsoziva kuti ndichiri kuziva kuti chine panoglita, so panopenya, so pachibox Penya. Urati ki yaingovhura chero maroko, ngovhura chero roko. Saka key yaivhura chero loko yese. yaivhura pese. No master key. Pane pandakazoi mafriend angu aiuya pamba munguva dzekuti ndirare, dzinguva dzamanheru vaiuya vonditora sezvo ndiri munhu anga akapiwa kiya, ndindaiswa kumberi kuenda kunovhura. Saka nguva dzekuti ndirare ini ndidzo nguva dzandaiuya kuzotorwa, ndasina pisi yangu yekuti nguva dzekurara ndirare. Nguva dzekurara ndo dzandaiuya kuzotorwa. Ndakazoenda kune pamwe pandakazoenda ndikanovhura, ndakaona mune zvituna zvanga zvakawanda chaiko. Vanhu vakafa? Vanhu vakafa mubuilding iyoma, mune zvituna zvanga zvakawandisa chaiko. Saka wadaangana zvino ndikodayamba kunzwa nyama dzako kuti dzatiza kutanga muda akupita chano, ndikodayamba kurwara. Hanzi mushure mekungoona zvitunda izvi zvakawanda izvi ndo pakatanga kunzwa nyama dzako dzichibaya kutiza, ndo matangiro ekurwara kwaukaitawo. zvikatiratidza kuti nditsvage, ndasingasava ndaenda kutsvaga mumadhagi kuti ndikupota ndichimwa kuti nditsvage hope, but ongotadza kurara ndatisingasarari ndisina kana basa naye. Pamusoro emgoma ngokuti pamakavhura umu kureva kuti mumochari ka nzvimbo inochengetwa zvituna mumochari memu kuchipatara. Hanina ndizonyatsoziva. Da kuti ndizive kuti nzvimbo yamakakinura iyi kureva kuti mumochari ka ndokunochengetwa zvituna, makavhura machiona mune zvituna zvakati wandeyo.
imomo mune zvituna zvakawanda vanhu vakafa. Unaziva sei kuti wadafa? Anzokawaziva sei kuti vanhu vakafa? Vandaindinavo vakandiudza kuti umu mune vanhu vakafa. Saka panguva dzatakapinda imomo takabva tapinda ndichibuda imomo ndakatanga kuwa nyama dzangu ndichipindwa nechando sochizere chaimhanya muviri wese. Mudatora chii imomo muna vanhu vakafa? Chii chamakakwanisa kutora muna vanhu vakafa? Umwe hapana chatakatora. Urangopinda basi? Makupinda ndo mabuda. Ndangonzi kinura ndikabva ndakinura tikabva tapinda takawanda. muchishandisa key yenyu yeye. Shanza kiya. Apa key yenyu ruboni? Izvezvi key yacho Kiwe iri kukumba ndikutozeza kuti ibata nengu iri kurova ndikaiona. Ava ndakatombovaratidza. Ndambowaratidza kazoro. mukadzi wako ndiwawakamboratidza. Ndakamuratidza. Siri kuno Zimbabwe ndasara South Africa. Iri kuno Zimbabwe. Ndizvo ramai makaratidzwa key. Tatukana soto kuno key namabhilding amuZimbabwe amuhararo. Tikona kuita mari kana key. Saka kwainayo tonoita mari nayo kwainayo kwasero topinda mabhilding ese amutauni mabhilding. Right. Apo ndikuona chandafarira kuti mukomana akutaura nyaya yake yega yaadachita. So ndomugadzira mushonga kuti akononobata key auye nayo. Asi chatakufarira pachadare renyu ranaka manje nekuti mukomana ndofunga muri kumunzwa ari kukurukura ega zvakaitika zvese kubva kumashure. Saka pari zvezvidare renyu ratakurisira pakuti tichamupa mushonga wekuti hamuna yake isarambe ichirova agone kunotora key aziva nekey yake zvese nezvazvapera. Mungavara? Manzwisa mashoko ade Ndopasarira nkanya. ndopasarira nhau yenyu cheteka. Saka muchabuda mabuda munopiwa mushonga nekuti mukomana hana yake idzikana. Saka sekuru key yakauya tinotokinura kana umba wemunhu wese. Rega mukwena nayo ndono ichashanda here. Yenga naurira ndono ichashanda kana ichashanda. Rega tuone key yauya. Chaburi. Yeah. Ndono ngakare kunyumba dzapasa mangwana. Yachienda munogara kwamunogara kwamasvikira uchazouya muchipiwa mushonga iwoyo.
rakudhisebha rakupinda dare revamwe. Pane munhu wandikutarisa ndichitarisa munhu anenge ane pfungwa ari kurasika pfungwa. Asi anemboni talent munhu. Munhu zita rake anonzi Talent abva kuSouth Africa kuPolokwane. Mukadzi wake ane mukadzi wake anonzi Charity. Gabara. Gauya. Oye, onda unawe. Teka marasha ubweleza ulifuna kushoka mankwara kani afira yabada shoka mankwara ndikaicheza ndilo shoka mankwara Wanga utora marasha wabatidzo marasha ona unozoenda tanga kusamshonga ona kani achitika uyu achito Armando achoka Mozambique Bairo Josh Stopea uyu adaligarawa na uyu murora arachenjeresa ndaligarawa kuti kuna mwana wanyu kuno akarani bwino ifuna tikumane kusidati iyo ribokuza kuti kupita kwatacho na murora iyo ribochemana atazwana hanzi wewe unonzi Armando unobva kuMozambique ndichitarisa wangouya panapa usiri kuziva kuti uri kuenda kupi wakafonerwa nemurora nekuda kwekungwara aona kuti urwere hwamunetsa nemurume wake ndobva kufonera kuti muwe tisangane kuHarare usiri kuziva kuti uri kuenda kupi kuHarare kachene kashoka mankwara nyama na nyimbo hatanga naimba kamuda ku Wala maswala nikapitana. Isani matako basi. Garai pasi. Ikani matako basi furumirani. Isai garai pasi kasirai. Iwe Charity. Buridani. Wadi akumzuri. Apa mjibwera radio mchifika pano pamudachoka kunja kwa dziko huko. Ndimo ndibwera na mabhazi akutamangisa wana. Hanzi kuti mudabwera ukageri. Hanzi kuti muye panapa muchibva kunze kwenyika ku South Africa uko. Amusiri mere makazongobatanidzoro nemabhazi emara yakwenana. Oi mudabwera pano. Hanzi makangona muchichoka pa mudafikira radio chitwa mvuma. Hanzi asi muchiuya panapa muri murwendo rwokuya panapa. Amuna kutanga kuya panapa muchibva ku South Africa. Makatanga masvika munzvimbo inonzi Kumvuma. Kumvuma ndikuna mama wake. Kumvuma ndiko kuna mayani. Iwe bora muno. Hanzi uyapa Talent. Bera pani ngora mama ndinda kudzadza mwesa. Talent hanzi uyapa ndinda kupengesa. Yena. Iwe. Aba. Muchuno mudachoka mwana wamozi muchuno ndachikisikera muchuno. Ndatasa muchuno make chemo makabva mwana mumwe chete. Ndikangana matoka kansikana kachitwa Kimbari. Hanzi ndichitarisa ni mwana anonzi Kimbari. Ndiani Kimbari? Kimbari ndai. Mwana wedu. Kana mama mwana kumbara soto kana mama mwana kumbara. Hanzi yoda kugutsikana kana ari murume wako uchimbo. Kuna mungu namiza machoka museka. Hanzi pamukuti nyepera. Mkise toni. Amkise toni. Iwe ukisana kazi uchona. Dzorerawo mukadzi uri pakisi mukadzi dzorerawo na Talent. Iye anonzvirira. Iyo dzorera pomwe. Amudzokoroze muri. Aona. Robert. Kuti kisinga ndege. Hanzi aramba kuti kisi nobura kupeperuka nemhepo. Nobva igama nerurimi kuti anowedzera mukano. Wapata nyumba munonza muchiririwa munyumba. Hanzi kuvapa imba izvezvi nekupenga munonza mumhere mumba. Munonza muchiririwa munyumba. Munonza muchichema mumba imo munhu yekupenga ikoko. Buru. Iwe. Uripo. Pase kopo buru. Okay. Iwe Armando. Iwewe Armando. Si.
Okay. Mukazi wangada kwatira udabara mwana mmosi na uyu. Mukadzi wangu akarora iwe Armando ukangoita mwana mumwe chete naye uyu. Uku ng'ambo una mburi zako. Kumhiri kwaunobva kuMozambique izvezvi utone dzimwe mhuri. Ama acho aitwa Febi. Amai vake Talent vanonzi Febi. Nditori? Wakasiyana nawo ukangoita mwana mumwe chete. Ikari manja ite manyemwe. Hanzi nyambo na nyimbo imoja. Hanzi chimba kambo 1. Andite manyembo. Suzura vutsu vutsu. Aiwa tazu anobataeka. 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 Uko anya numba kulibe. Hanzi ndikamboru kuimba zvakanaka asi vanoridza vacho vakuridzira uyanga. Vanapita kumazi. Hanzi Vanapita kumazi kulibe. Hanzi vengoma hapana vakaenda kumvura vapo. Wasala chibo. Odi. Waenda kale kaloya. Odi. Kandi wasala chibo. Odi. Waenda kale kaloya. Odi. Hanzi nawe ndikuda inini. Iwe Talent. Iwe Talent. Hapa bana masiku akurevara ini andikangana ana mwezi munai uyu. Hanzi apa ane mazuva haasi kutaura anenge atova nemwedzi inotosvika ma4 months. Kani yaka uimozi? Nhau yake imwe chete. Inango yakumenya zvakudhaka zviri. Hanzi imwe yachona nhau ndeyekutsvagira yega imwe yekubhema zvinodhaka. Inango kani yake ndeyasatanizini munhu. Imwe yachona ndeyesatanisi. Mutu wadachita naye wadajoina naye uyu. Asi ane munhu akanojoina naye satanisi. Vazungure ndenga nezinashi. Mutenderedze. Amutenderedze mashure wake. Iwe rifuna matako mani bora makupora. Hai wadho kurwara kwacho mani. Ndina kuengeza zinaisa. Iwe Talent. Gwanyundo. Security. Hakuna mwenye madarasa. Ya imani. Apa pana shishtirina sojanga pana kadzina kana kachinembo pasipejwa ngapo. Ndano poko nembo junior. Hanzi ndichitarisa pagirazi tere munzeko. Hai ndakatarisa girazi randakabata umu. Maoko mangu ndikuona pane zita riri kubuda asi zita racho riri kunzi junior. Yangana zvakaita tsapata dzakasangana. Kana panda kana pasha. Hanzi tasemwa zvaita tsoka dzake. Kakaromba kakomana. Satanism revered yangana. Aya kwazodzikama matsoka dzake Saka tsapata mubhuchu kama anga idaso mubhuchu mo. Hanzi kana akapfeka Saba chisakunze apona. Apa akunyara. Akunyara tabisa tawona zawo. Angadzikambe kuti bhutsu tsoka zvadzinoita bhutsu. Ayo akunyara. Hanzi apa akutonyara. Iwe junior pona. Junior. Ishamwari yangu. Shamwari yawaiziwa. Zvino apa. So tufuna ku makwa shiri. Bro, pinao kuserukani watereze wafungaise makwara.
Ufunza Mankwara. Unofana kuti azambe kuchiza eka Riveridade zvaadachita naJunior. Kwadapaniswa masatanizi yawo, kwadaisa masatanizi. Ini nawo satanizi. Titenyebezi. So ndifuna kuti makani imara Riveridade padechi. Afuna acheza Riveridade zvaadachita kwa tenga zvimasatanizo. Zvanzi zvandida kuti uiteyo Shiri. Ndoda kuti utenderere kubatidze marasha. Obatidze marasha ndoda kuti ozowapfungaidzira mushonga wazukuru ava. Ndoda kuti ataure ega talent kwa akaita usatanise onyatsotsanangura kuti chii chakaitika. Iwe rabashimuka. Hanzi mkomana yo asimuka yo. Uya na white. Hanzi ane white akadai so. Ana white. Yo simuka muka. Asimuka yo. Wacho wabona? Hanzi wabva kuti. Kubona. Kubona? Hanzi uro muno mumebhorini. Una ngazi? Une mukadzi? Ugara na mkazi ke? Haugani mukadzi ke? Tangu nani? Enda. Ai? Kurambana? Chabwino. Hanzi awa notenda. Ndina familia yavanhu kuona ita zvaneko ndiponi. Aita zvakobiri ne. Ndikuona une hama yako inoshanda kumari ndiani mukoma here? Muningina? Aita zvachani? Hanzi anoita nezvemukoma wako. Ai? Okay. Hanzi okay. Uyu Armando akapita mandiribe kuchizangani yake mawaza za manyozo. Hanzi uyu Armando ndangoti muende ndisina kutaurawo nawo yake yeArmando. Mangwana anozodherera anozowana zvako. Ukaona awata vaikwatama chikupata yongani ya ufiti apa. Hanzi urikuona Armando ana kwa vanga variwo futi vaigara vachifamba kumaprofita kung'anga vachitokubata nenawe uroi. Asi afuna kuti kutsudzura pamwana we paribe iwewe. Asi andinoda kuti ndikusunungure zvakare paurwere hwemwana uyu huko ipapo. Wa una ufiti udapanda mangwawa ya dimba ya kurima. Hanziwo nawo yako yeuroi wakauromberawo wegawo inawo yekurima. Nawo yemunda yekurima. Ai? Ndamfana kudliwa kane uchingu wakatarira unosawo chirimba. Iwe waridani? Hanzi wati kuti Ndamfana kudliwa neshiri unosawo chirimbani chibati. hanzi rakaisawo chikirimbani finish. Aya mangoro basa nani? Hanzi mushonga wako upuhwa nani iwe? Ndapuwa ndakangoudziwa chito kadai zvino aono. Asi unabata mangoro kurima ka? Asi wakabata mushonga wokurima kai? Ya ndakabata. Iyo mangoro unabata. Wana mangoro unabata. Hanzi kona mushonga wakabata munhu. Wada uziwa unotenga mparanje. Hanzi wakaudza kuti unotora Umenya kona ya huku. Umenya kona ya huku. hanzi akanzi unorova kona iyo, orova kona iyo, orova kona iyo, orova kona iyo. Andizvo riri? Handizvo here? Uri mvura. Uri mvura. wakabereka naye talent. Ndakuti uzofana Febe akuchenese panyaya ya talent kuti ahupo. Ndizvo naye mzukuru. Iwe achibodikira mtsikana. Iwe. Hanzi iwe. Pampa makwara asi waipita waje makwara msana. Wose pakumenyaka ufana kumenya idati toto. Hanzi enda kunopuwa mishonga iyi. Mishonga yotopuwa utanga wadya msana. Nekuti mishonga yoto chaitoshanda chinhu chatotanga chatombomira kuti chishande. Ndizvo here. Ona iyo Armando. Hanzi Armando. Apa yo kucheneka mamvu. Anango asikana afuna ile tototo. Iyo ile tototo kupinda kamenya kudimba. Iwe. Hanzi Armando wewe. Simba rako uri kushansira munda. Vasikana vakaona ndoshansirwa simba uri kushansira munda zvinoita here? Saka sekuru wako wakaipa kuti Armando oda kuzobvisiwa. Omudimba wausiraitika. Handina ukuvadza. kuipa. Ananga usifuna ida yo. Hanzi wakatoipa nasekuri yo kuri wafokona idzi.
Uya urojifuna yewe, uya akucheneka. Hanzi wakuida ke. Diga. Iye ufuna nini? Hanzi wao awusikuda wewe. Ada kusigonda turu kwese. Gohanzi ne gogo na sekuriwe. Hanzi ba urero mwana upo asi gogo yako kwashanza munda munayo ida kuzobviswa futhi. Diga mbuda msikana. Iwe, iye kumenya makono unaifuna? Hanzi waidere. Okay. Gadzira se. Ndifuna kukonza, ndokona kukondo. Andoda kugadzira ako muzukuru tenderera kusero. Enda kufunga iso. Bomuroro ngosingaroteri dzimwe dzenguwa bobo yatizare. Ndokona. Ivaro.
Neso. Nasi manakizo. Fidi ndapata. Waro ndabata. Mombo ndapata. Mahure ndabata. Baba ndapata. Baba ndabata. Mahure masiya mamwe. Ndabati. Sasa. Mamsore. So, hapa ndafuna mapasa nango mankwala, kunaenda kufunda kupenga huku, kunaenda kufuna kurosewa, kufuna kupendera nango na nyanga zao zarakara tukuseru, kufuna kupara za nyanga zetu shoke. Saka pari zvinezvi ndakutora nguva yekuti ndichienda kuseru. Pane vanhu, pane mpengo yakawanda yada kurapwa dapiwa mushonga. Kune vanhu vane zvidhoma zvavo zvikwambo zvavo zvavakachengeta, kune vanhu vane tsvimbo. Vanoda kuti ndipendere matare yavo kuseru. Kuna nango achoka utari. Kune vamwe vabva kure. Ndifuna kumaliza ngani yao. Ndinoda kuti nhau dzavo ndidzipedzise vadzokere kumba. Mamba fara. Manzwa mashoko andinawo here. Asije mchoka kwa ushabujini mchoka wangu no. Asi inini kubva kwangu kuno. Na uri munasema na kuimisa kurasa matako. Musamire henyu kuti Zunza